Hallelujah. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Ingo ma-ushers ndibatsireiwo kuhama dzose dziri panze dzipinde muchurch. Ma-ushers ndibatsireiwo kuhama dzose dziri panze dzipinde muchurch. Ingo ndibatsiraiwo ma-ushers kana muchindinzwa ndidaidzirewo hama dzose dziri panze dzipinde muchurch nezita ra Jesu. Patiri kuimbirwa one stanza or two vamwe vachipinda. Ndoda kuti ungoenda pabhuku yaRomans mumwoyo mako ngamungobata the book of Romans tirangaridzane Mwari vatiitire zvakanaka. Tikaenda kubhuku yaRomans chapter number 8 verse 28 regai ndingotaura ipapo zvishoma. Romans chapter 8 verse 35 to 39 inoti, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for the sake we are killed, or the day long we are accounted as sheep for the slaughter. Mangwanani ano timbotenda Mwari nerudo rwavakatiratidza. Tingopawo declaration kuti pamazuva edu ese ekurarama Mwari wekudenga ngapashaye chinhu chingatiparadzanisa nerudo rwenyu, ngapashayiwe chinhu chingatibvisa pakutenda, nekuti mukufamba mune hondo dzirimo, mukufamba mune minzwa irimo, mukufamba mune zvinorema zvinowanikwamo pakunamata kwedu, nekuti vakatitangira vakachengeta kutenda. Unotonzwa po achiti ndakarwa kurwa kwakanaka. Ndoda kuti ngonamata matiri kumangwanani ano kuti ngapashayiwe chinhu chingatibvisa pamberi paMwari. In every circumstance tingodzokorora mazwi anoti God is in control. Pazvakaoma, God is in control. Pazvakanaka, God is in control. Unoiona Peter na Paul na Silas pakati peusiku vachitonyengetera vapedza kurohwa, vachitonyengetera vari mujeri, vari kungoti for the sake of Christ God is in control. Ukaverenga kubook ya Genesis chapter number 21 unoona kuti pa verse 5 Mwari vanoti kuna Abraham, enda unouraya mwana wako. Pa verse 5 akatarisana negomo reMoria achinouraya Isaac, anosiya Isaac. Oti pa verse 5 regai ndimbononamata zvishoma. Ari kunamata Mwari ati uraya mwana wandakakupa wachembera. Ari kuremekedza Mwari akumbira chinhu chega chimwe chete chaainacho, but ari kuti nekuti ndiMwari and he is in control ndichavanamata. Akabata banga rekuuraya mwana wani mukomana. Pa inotera yacho unonzwa abva ati Isaac obva abvunza baba pa verse 7 ya 21 ati banga tinaro, huni tinadzo, nemoto tinawo, gwayana riripi? Abraham anobva apindura oti God is in control. He shall provide for himself gwayana rekuuraya. Tinombodzokera pamberi paMwari titi makumba ari mumvura Mwari tinokunamatai, tarara takasvinura Mwari tinokunamatai, mombe dzikasabereka mumatanga Mwari tinokunamatai, tisingaendi kubasa Mwari tinokunamatai, matura akazara Mwari tinokunamatai. Umotsokorora mangwanani ano uti chiko chingandiparadzanisa nerudo rwaMwari, kuchemedzwa here, kufirwa here, Mwari ngavanamatwe. Zvakadaro tingoimbirwa zvishoma tisvike panguva yekunamata. Mangwanani tinorumbidza Mwari, mangwanani tinorumbidza Mwari, mangwanani Baba tinorumbidza Mwari, iwo mweya wangu unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu Baba unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu Yesu unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu Yesu unorumbidza
Mangwanani ano mweya wangu unokurumbidza ine kuti muri mweya. Baba wangu mweya wangu unokusimudzira ine kuti makatendeka. Zita renyu Mwari wekudenga ngarikudzwe. Zita renyu Mwari wekudenga ngariremekedzwe. Zita renyu Mwari wekudenga ngarisimudzwe. Baba wangu ndinokuchema mangwanani ano. Mangwanani ano baba wangu mangwanani ano Jesu. Moyo wangu unokurekedza. Moyo yedu mashimuzira. Moyo yedu yauya kuzosangana nene mangwanani ano. Moyo wangu mangwanani ano nesitara Jesu. Moyo wangu mangwanani ano baba wangu warikudenga. Moyo wangu mwari, moyo wangu Jesu. Yauya mangwanani ano kuzosangana nene. Baba wangu sibitai moyo wangu mangwanani ano. Papatai moyo wangu mangwanani ano. Moyo wangu mwari kaulape mangwanani ano. Moyo wangu mwari kaukamuchire mangwanani ano. Kuzoka kwenyu na kutaura kwenyu mangwanani ano. Moyo wangu mangwanani ano Jesu. Jinowisa pamberi kwenyu. Moyo wangu mangwanani ano. Itaise munola nao mangwanani ano. Moyo wangu mangwanani ano Jesu. Itaise munola ne moyo wangu. Jinowisa pamberi kwenyu. Utigari wari kudenga. Uite sesa munola. Baba wangu wari kudenga mangwanani ano. Jehova mutene. Mari wenyosha shinchi. Jino kurumbita mangwanani ano. Jino kuna matai mangwanani ano. Jino kuna nai mangwanani ano. Iti moyo yenu Mwari ngairumbite. Moyo yenu Mwari yauya kuzorumbita Mwari. Mangwanani ano Jehova. Mangwanani ano mutene. Moyo yenu taipira paburi. Moyo yenu taipisa paburi. Kuti baba ledu kusangana inesu. Sangana inesu mangwanani ano. Hallelujah. Hallelujah. Tuda kudzokera futi pamberi paMwari. Timbokumikidza chese chatinacho. Tingoti Mwari wekudenga tinokudai. Nevana vedu tinokudai. Neutano hwatinahwo tinokudai. Pane pamwe pekuti ukafamba zvakangonaka kurovedzera zvese zvauinazvo kuna Mwari. Shoko raMwari rinoti chese chiri mandiri ngachirumbidze Mwari. Toda kumbotenda Mwari nevana vedu. Toda kumbotenda Mwari neutano hwedu. Toda kumbotenda Mwari nezuva rinonzi nhasi. Kungoti Mwari wekudenga pane zviripo but zvakatinakira uye zvakanakira moyo wangu kungouya pamberi penyu ndichitaura nyasha dzamakandiratidza ndichirataura ukuru hwenyu.
pamwe pacho zvakanyanya kunaka kurangaridza Mwari kuti who he is and what has he done to us. Chimbodzokera pamweri paMwari, not petitioning but just thanking the Lord for who he is and for what he has done to you. Handei pamberi paMwari tinamate. Chimbonyengetera kuna Mwari, utende Mwari nevana vako, utende Mwari neutano hwako, utende Mwari nechipo cheupenyu, utende Mwari nezuva rinonzi nhasi, utende Mwari nezvaakakuitira. Verenga mikomborero yako, verenga nyasha dziri pamusoro pako, verenga simba rakaiswa pamusoro pako, verenga mikomborero yako. Uti Mwari ndinokuremekedzai nekuda kweupenyu hwamakatipa. Baba ndinokuremekedzai mangwanani ano nekuda kwechipo cheupenyu. Mweya wangu unokuremekedzai nevana vamakandipa. Mweya wangu unokuremekedzai nekuda kwekereke ino. Tasimudza meso kwamuri Mwari, kutenda nyasha nesimba renyu Mwari, kutenda ropafadzo nesimba renyu Mwari. Baba makaita henyu Mwari nemikomborero yakadai, makaita henyu Mwari nenyasha dzakadai, makaita henyu Mwari nesimba rakadai, makaita henyu Mwari nemikana yakadai, makaita henyu Mwari neutano hwatinaho, makaita henyu Mwari nesimba ramakatipa rekunyengetera, makaita henyu Mwari nevabereki vamakatipa, makaita henyu Mwari nesimba rekukuzivai. Mweya wangu unokuremekedzai mangwanani ano, mweya wangu unokushumirai mangwanani ano, mweya wangu unokusimudzirai mangwanani ano, mweya wangu unokutendai mangwanani ano. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, zita renyu ngaribatwe neutsvene, nenyasha dzamakatiratidza, nesimba ramakatiratidza, nekugona kwamakatiratidza. Baba ndinokutendai nenyasha dzakadai, Baba ndinokuremekedzai nenyasha dzakadai, Baba ndinokuremekedzai nesimba rakadai, Baba ndinokuremekedzai nemikana yakadai. Baba wangu kudzwai, Baba wangu remekedzwai, Baba wangu kombererai upenyu hwedu Mwari. Zita renyu ribatwe neutsvene, zita renyu risimudzirwe. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Toda kudzokera zvakare pamberi paMwari mangwanani ano, chimbonamata tichinamatira against the spirit of death and against injuries and the spirit of adversity. For the word of God says we are not in a battle, a physical battle, but in a spiritual battle. For we do not fight with the flesh, but with the principalities and kings in the air. It will be ignorance on our part to think that the devil is not planning something for us. Kune hondo dzakawanda dziri kugadzirwa mumhepo, dzimwe dzacho dzichauya makore achateera, dzimwe dzacho dziripo. Tingonamata kuna Mwari, titi Mwari, no weapon fashioned against me shall prosper. No negative word that shall be spoken upon my life that shall prosper. Ungoti Mwari, for everything be in control. For everything take charge. For everything be my God. For everything show me mercy. For everything take me through. Ande pamberi paMwari tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Mwari wekudenga taisa kereke muruoko rwenyu Mwari. Taisa Mwari wekudenga muri dzedu Mwari. Kuti imi Mwari ndimi mune simba. Be in control over our children. Be in control over our finances. Be in control over our lives. Be in control over our spirit. Be in control over our emotions. Wondo dzemuchadenga Mwari. Mweya yemuchadenga Mwari. Ma principalities Mwari. Mweya inorwa nemhuri Mwari. Mweya inorwa nemafamilies Mwari. Mweya inorwa nevana Mwari. Mweya inorwa neutano Mwari. Mweya inorwa nemabasa edu Mwari. Mweya inorwa nekurarama kwedu Mwari. Ngairege kubudirira, ngairege kuva nesimba,
ngairege kuwana paingamira, ngairege kuwana chaingabata. Ndiri kunamatira simba rekukunda, ndiri kunamatira mweya wechikuriri, ndiri kunamatira mweya wechikuriri, ndiri kunamatira simba rechikuriri, ndiri kunamatira nyasha dzekukunda, ndiri kunamatira nyasha dzekukunda, ndiri kunamatira simba rekukundiswa kwevana. Baba vangu tirwirei pahondo dzedu dzose. Baba vangu tirwirei pahondo dzedu dzose. Baba vangu tirwirei pakurwedzwa kwedu kwese. Baba vangu nezita raJesu ngakurege kuva nemiseve yakagadzirwa nevana nenzvimbo dzemweya icharwa nesu ichikunda. Ngakurege kuva nemazwi anotaurika Mwari wekudenga munzvimbo dzemweya acharwa nesu achikunda. Ndinorayira mweya werufu, ndinorayira mweya werufu, ndinorayira mweya werufu nezita raJesu. Ndinorayira mweya wekuremara, ndinorayira mweya yema-accidents, ndinorayira mweya yekudzungairiswa. Baba vangu tirwirei nezita raJesu. Baba vangu tiitireiwo zvakanaka nezita raJesu. Baba vangu tiitireiwo zvakanaka nezita raJesu. Baba vangu tigonerei mangwanani ano. Kugona kwenyu ngakuvepo kudzimba dzedu, nyasha dzenyu ngadzivepo padzimba dzedu, kuzodza kwenyu Mwari ngakuvepo pamusoro pedu. Hondo dzedu dzinokundwa nemi Mwari, kugona kwedu kuri mamuri Mwari, simba redu riri pamuri Mwari, nyasha dzenyu Mwari ngadziburukire pamusoro pedu. Ndinonyengetera kune Mwari vakatendeka, ndinonyengetera kune Mwari venyasha, ndinonyengetera kune Mwari wekumusoro-soro kudenga muzita raJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. My second last prayer point. Toda unamatira simba rekukunda. God, put in me the victorious spirit. Put in me the spirit of a victor. You know, patinofamba muupenyu patori nehondo dzekurwa. But God, in every circumstance, I want to overcome. Because we don't even know the circumstances, so we can't mention them now. But we are just saying, God, tipeiwo nyasha dzekukunda. Munoziva here kuti Mwari Satani haakupe hondo dziri palevel yako, anokupa hondo dzisiri palevel yako. Zvakafanana nekuti ukasangana nechinhu chisingakurwadzi chiri nyore kungosukumidza, but the devil crafts something that is too heavy for you so that they can tempt you. Toda kunamatira the spirit of a victor, kuti panozouya hondo dzisina zera nesu, Mwari tipeiwo nzira dzekunamata nadzo. Mwari ngaambokupfeka nemazwi ekuti pamwe pacho unopindura minduro yausi kuziva kuti ndiyo here, but ina Mwari mukati. Mwari ngaakupe mazwi ekupindura. Pamwe pacho uchabvunzwa mubvunzo wausi kutarisira, pamwe pacho uchasangana nezvausiri kutarisira. Mwari ngaangokupa a victorious spirit, the spirit to overcome. Naombonamatira the spirit of overcoming. Ndosaka uchizonzwa Mwari vachiti enda kunyika yandichakuratidza, vasina kutaura kuti uchazoita sei, because zviri munzira zvinongozoda kuti Mwari vave Mwari kana vasvikapo. Zviri munzira zvinongozoda kuti Mwari vangova Mwari kana iwewe watosvikapo, nekuti macircumstances acho akawanda. Vada kungonamatira the spirit of victory. Ukatarisa upenyu hwemunhu hunogona kutambiswa naSatani kuti in every day une nyaya yauda kutogadzirisa, in every day une chinhu chakakugara mumusoro chiri kukutadzisa kufara, but Mwari ngaakupe victory. Uchingosvika uchidarika, uchisvika uchidarika, uchisvika uchidarika, uchisvika uchidarika, uchisvika uchidarika. Mwari havana kutivimbisa kuti hatichazoita maproblems, but shoko ravo rinoti uchakunda. Harina kuti havepo, avanoti uchakunda. Tongonamatira the spirit of victory, the spirit of overcoming. Pamwe pacho Satani akaisa chimuyedzo chaanofunga kuti uchaita 7 days usina kudya. Iwewe in 3 hours unenge watoprocessa the problem, wato-overcome, watopa neimwe level. Rega kuchemedzwa nematambudziko. Just say, God, you are in control. Mwari wekudenga muripo. Ngatiendei pamberi paMwari tinamate. Timboti Mwari, I pray for the spirit of overcoming. I am praying for a victorious spirit.
I am praying for the power to overcome. Mweya mutsvene isai mweya wekukunda. Zvinochemedza ngazvirege kutichemedza, zvinorwadza ngazvirege kutirwadza, zvinouraya ngazvirege kutiuraya, zvinoparadza moyo ngazvirege kuparadza moyo. Mangwanani ano nezita raJesu ndiri kunamata nezita raJesu. Father, I pray that we are equipped, we are given, we are power empowered by the spirit of overcoming, by the spirit of overcoming, by the spirit of control, by the spirit of victory. Mariwe kudenga tipeiwe mfungwa, mariwe kudenga tipeiwe nyasha, mariwe kudenga tipeke ine simba, rekukunda hondo, rekukunda misodzi, rekukunda zvinorwadza, rekukunda zvinoremera, rekukunda miseve, rekukunda hondo. Baba ndiri kunamatira ine overcoming spirit, Baba ndiri kunamatira ine overcoming spirit, Baba ndiri kunamatira the assurance that you are in control, you are taking over, you are the God of Israel, the God of our wars, the God of power, the God of grace, the God of victory. Mariwe kudenga muzita raJesu, ndinokuremekedzai mangwanani ano, ndinokushumirai mangwanani ano. Vana vedu vanokunda, isusu tinokunda, hondo dzedu dzese dzinokundwa nemi Mwari. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari, Baba ndinokutendai kuti makatendeka. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, muzita raJesu. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Our last prayer point, we just want to pray about the meeting point. The meeting point is Sunday. God said we must do all our things, but on this day is sacred for his worship. Tunangoti tinamate titi Sunday ino nema Sunday ese achazotera. God, I want to hear you. Each and every Sunday that is on the calendar, let it be a day of renewal, a day of refueling, a day of encouragement, a day of answers. Ukabva kumba usina minduro, dzokera uinayo. Ukabva kumba wakaremerwa, dzokera warerukirwa. Ukabva kumba usina, dzokera waanacho. Kana tauya ku meeting point, it should happen. Today is another day of meeting with you. Today is another selected day that you have set apart for yourself, and any other day that shall come on a Sunday and we come to meet with you. Say something to us that encourages us, that takes us from where we are to the next level. Let's just say a few words. Present worship ishuya tingoti Mwari wekudenga makanaka, tinokutendai Sunday ino, tinokutendai nezuva rekusangana, tinokutendai nenyasha dzamatipa, tinokutendai nekugona kwenyu Mwari. Baba vangu kudzwai, tirege kudzokera kumba takadaro, patichanzwa shoko renyu Mwari, patichanzwa kutaura kwenyu Mwari. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, zita renyu ngaribatwe neunzvene. Nyasha dzenyu Mwari ngadzionekwe nekuti muri Mwari, muzita remuropa raJesu. Father, we worship you. Father, we exalt your name. Father, we glorify your name in the mighty name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Chimbobatanidza maoko tichitenda Mwari vamasimba ose. Chimbobatanidza maoko tichitenda Mwari venyasha nemukana wekunamata nemukana wekuva pamberi pavo muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise and worship. God bless you and use you according to his mercies and glory. Amen. Hallelujah. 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 Just greet someone standing close to you. Hallelujah. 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 Huyai Mose, tinamate Mwari. Huyai Mose, tinamate Mwari. Huyai Mose, tinamate Mwari. Huyai Mose zino, vana maitati. Huyai Mose, hallelujah. Huyai Mose, huyai Mose, huyai Mose, hallelujah. Huyai Mose zino, vana baba tati wo.
Dayasiri Jesu, wakandiona ndiani waizondiona. Dayasiri Jesu, wakandiona ndiani waizondiona. Dayasiri Jesu, wakandiona ndiani waizondiona. Nadina izondiona, waizondiona ndiani waizondiona. Nadina izondiona, waizondiona ndiani waizondiona. Nadina izondiona, waizondiona ndiani waizondiona. Dairi siri ropa, nakane uga ndiani waizondiona. Dairi siri ropa, nakane uga ndiani waizondiona. Mama mai bondiona, Baba mai bondiona, Tete mai bondiona, Sisi mai bondiona. Hapana.
Shea. Give me all. Give me wire. What do we have? There is joy in the name of. Power in the name of. Up, up. Up, up. Uchiri pano. Uchiri pano ere. Yes. Dati uchiri pano ere. Ado show. Show. Shona kudai ndaisaziva mwarini. Shona kudai ndaisaziva mwarini. Mabasa erima aionekwa pandiri. Mabasa erima aionekwa pandiri. Shona kudai ndaisaziva mwarini. Shona kudai ndaisaziva mwarini. Mabasa erima aionekwa pandiri. Mabasa erima aionekwa pandiri. Ndakazo sangana nemusharukwa akandiitire nyasha. Ndakazo sangana nemusharukwa akandiitire nyasha. Saka ndati ndiri chisikwa chakaitirwe nyasha. Saka ndati ndiri chisikwa chakaitirwe nyasha. Sakandati ndiri chisikwa chakaitirwe nyasha. Mururu nemuritso. Amawe ruchiva negodo zvese zvakubvisa pamberi pashe iwewe. Wototenda Mwari ndiye akauya akandinyurura mumatope. Mururu nemuritso. What was this song? Jesus. Mawakuguna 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 Jesus. Only Jesus, hoya. Oh Jesus, hoya. Only Jesus, hoya. Jesus, hoya. Only Jesus, hoya. Oh Jesus, hoya. Only Jesus, hoya. Oh Jesus, hoya. Satani loa. Oh Satani loa. Oh Satani loa. You are Satani loa. I will Satu Azika. Oh Satani loa. I will Satu Azika. Oh Satani loa. I will Satu Azika. Oh Satani loa. Oh live Jesus, hoya. Oh Jesus, hoya. Oh live Jesus, hoya.
Oh Jesus, hoya. Live Jesus, hoya. Oh Jesus, hoya. Maruru ne murito. Ushiriko hereu. Ushiriko hereu. Shoo, shoo. Vana mai muriko hereu. Vana baba muriko hereuko. Vana baba muriko hereuko. Shoo. Wakomana muriko here. Shoo. Shoo. Mururu ne murizo kuna cheso. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. Say we are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. Say we are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. Hey.
ndozvandiri, ndofamba nesimba, ndofamba neminana, upenyu wangu inyasha, ndozvandiri, ndofamba nesimba, ndofamba neminana, upenyu wangu inyasha, ndozvandiri, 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 For the worship this morning, we acknowledge you, Jesus. We thank you for this grace. We thank you for this moment. We thank you, Father. We glorify your name. You are Alpha and Omega. We thank you, Jesus. Hallelujah. We thank you, God. There is no one like you, O God, to be worshipped. We give you all the glory and we worship you.
ngatibatira neighbor hymn 142. Hakuna hama kupinda Yesu, hakuna hakuchina iko hakuna wewe urapa nese hakuna hakuchina hakuchina Somebody
kune hama inona machira kuvura madzikoma angu ndiye Jesu zvoshamisa kana matye mangwananano iye anorapa moyo vanorwadziwa anorapa vanorwara muperekedzi parwendo rwoupenyu kana matye mangwananano Mwari ngasimudzirwe iye wakatendeka wakarurama agere pachigaro chenyasha asingashanduki musharukwa iye mukweguri wevakweguri vose ngasimudzirwe Mwari hakuna hama akaita saJesu dzimwe hama dzedu dzinochiza asi iye anoramba Yesu iye anoruperekedza paupenyu hapana nguva yaasingachioni Mwari hakuna nzvimbo yaasingasiyi ndiye Mwari kana matye ndiye Mwari ngasimudzirwe Mwari makanaka mangwananano ndinotenda muri shamwari yepedyo ndinotenda muri mubatsiri mukutambudzika ndinotenda muri musimbudzi wezvakazvidzika nekuti muri hama yazvokwadi makanaka Mwari makarapa vakarwadziwa moyo makasunudza mapofu makarapa vakanga vachirwara makasimudza nemarombe kuratidza ukama hwenyu kwatiri ngaongwe Mwari wakanaka ngaongwe kunoshamisa viri nerukudzo ngazvive zvake kukudzwa ngakudzokere pachigaro musharukwa remekedzwai musharukwa piwai mbiri Mwari makanaka Jehovha makanaka Mwari tinotenda neukama hwenyu kwachiri tinotenda mangwananano tiri hama dzenyu Mwari tinotenda makatinakira we worship you Jesus mazita mweyamusere tinokutenda muzita raJesu glory be to your name. We give you honor and glory. Hallelujah. Father, we worship you. Father, we worship you, Father. Father, we worship you. Father. We worship you. Father. Hallelujah.
vakabatwa Jesu vakabatwa nekusimudzirwa iyeni Mwari vanotigonera iyeni Jesu vanotibvira Baba vanoona Jesu vakatondera yenyu nguva ino Mwari vakafanirwa nayo Jesu yarinokwenyesa renyu Jehovha Baba vedu nekuti muri mutsvene Baba vedu nekuti muri mutsvene Mwari hakuna wakaita semi Jesu hakuna wakafanana nemi hakuna ungaenzaniswa nemi Jesu hakuna Mwari ungaenzaniswa nemi Baba vedu muri mutsvene Jesu Baba vedu muri mutsvene kwamuri hapana chipomerwa Jesu mwana Mwari kwamuri hapana chipomerwa Jesu kwamuri hakuna chipomerwa mwana mutsvene Shumirei kupenyu wedu Mwari nezita na Jesu neropa ra Jesu tinotsvakanyasha manano sekusangana nevi Jehovha vamwe tauya takaremerwa vamwe tine maronda pamwoyo asi Jehovha tinosimudzira zita renyu nezita ra Jesu neropa ra Jesu mangwanani mweya mutsvene tinozirewo zvakanaka Mwari mwoyo yedu inoda kuvandudzwa nemi mwoyo yedu inoda kunzwa kwamuri Jehovha zviro kwazvo tidzokere tavandudzwa Baba nezita ra Jesu mweya mutsvene makanaka shumo urerudziro rwajuda ngarikudzwe zita renyu haleluya mangwanani ano Mwari ndimwari vakanaka haleluya shoko ravo rinotaura kuti iye unoshandura kuchema kwangu kuchiva mufaro unobvisa kuremerwa kwangu uchindipa rumbidzo mangwanani ano ngatingosimudzai maoko tirumbidze Mwari timupe mbiri mangwanani ano let us worship the Lord this morning let us acknowledge his goodness and his glory mangwanani ano ngaasimudzirwe Jesu tinotenda tichakamira kudaro ndoda kuti tingokwazisa munhu waMwari vari pakati pedu tingofarira mufundisi muzita raJesu haleluya haleluya tinokudai munhu waMwari tingagara hedu pasi muuvapo hwaMwari haleluya mangwanani anotoda kuti zvekare tingosvika patinokwazisa vatungamiriri vekereke toda kukwazisa nekufarira church board muzita raJesu haleluya tinotenda zvekare tifarire maleaders vari mumapoka akasiyana-siyana Mwari vakuitirei zvakanaka tingofarira zvekare vana baba naana amai vari mukati meimba yaMwari muzita raJesu haleluya zvekare tifarire vanakomana nevanasikana veyouth nemateenagers edu muzita raJesu haleluya toda kufarira zvekare Sunday school iri pakati pedu vauya kuzonamata Sunday school hallelujah thank you so much you can go to your classes panguva ino ndine ma-items maviri andapiwa ndichangokumbira vandichadaidzira vagouya kuno nekukurumidza pekutanga tina sister Blessing Mugochi vanoda kupa vote of thanks vachipedza mai ayanda vane testimony yavo ndichakumbira vauye sekudaidzira kwandaita Amen. Ndinoda kutenda Mwari kutanga muridzi nekuti ndiye muridzi woupenyu ndomutenda ndinoda kutenda mama nadhedhi nekundinyaradza kwavakaita
kuti mai vangu vanga varwara kwenguva yakareba, but last year vakarwara zvisingaiti. Last year vakarwara, asi vaingogara vachingotiti mwana wangu usatambudzike, gara ikoko ushandire vana. Asi ndinotenda nokuti ndakakwanisawo kuvaona vasati vashayika, vakafara vakati ikono kana ndoenda ikono ndaakuchienda, nokuti ndakuona moyo wangu maybe ndiwo wachitaza kuti ndisaende, asi ndinotenda nokuti Mwari vakaita kuda kwavo. Ndinoda kutenda segroup rangu, ndinoda kutenda maasha, ndinoda kutenda masingu, ndinoda kutenda church board nevose vakandinyaradza. Ndinoti kuenda kwakaita mai vangu ndakati Mwari maita henyu, nokuti pandakaenda ndichinovaona kutanga kwaJanuary misodzi yangu yakayerera, asi ivo vaifara nekundiona. Ndakaona kuti condition yavo yanga yakurwadza, asi chandakavaudza ndechekuti mai musabve pana Mwari even muri pasituation iyoyi. Ndo mashoko andakavaudza kuti musabva pedyo naMwari pasituation yamuri. Ndinokutendai chaizvo. Amen. Unodada nei usingana mate Jesu vanouya unodada nei usingana mate Jesu vanouya unodada nei usingana mate Jesu hey wena hey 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 wena hey wena hey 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 unodada zvangu ndiri mimba yaMwari. Handanda kutadza kuimba. Kwakamira pamberi pevanhu hazvisi nyore, asi ndinoda kutenda Mwari nekuti vandishingisa kuti ndikwanise kumira pamberi penyu. Ndoda kunyanya kutenda Mwari nekuti sometime last year baba vakaparidza shoko rekuti tisave nekubatirana mukati memwoyo, mukati memhuri. Vakataura kuti dzimweni dzenguva pamwe unenge wakatobatikana nepamwe usingatotauri nasisi vako kana nehanzvadzi yako kana nemwana wako chaiye. Saka ini ndoda kutenda Mwari nekuti ndandiri mumwe wacho ndandakabatikana nekuda kwemwana. Ndine mwana wangu muyuthi wandinaye, akangotiwo achipedza chikoro. Saka takanetsana ndichibva ndati ndoda kuti urambe uchienda kuchikoro. Akati achipedza grade 12 but iye akuda kuenda kunoshanda. Ini bva ndati aiwa unofanira kuti uende undase kuwandinya nechikoro. Saka tichinetsana kudaro akabva angoenda bva anotanga kutonoshanda bva kutozvigarira kwaanga kutozvigarira. Ini bva ndati aiwa ini handichine inewo bva ndangomurama. Saka ndoda kutenda baba neshoko ramakataura nekuti rakandishandura upenyu hwangu, nokuti ndakazokwanisa kuenda kunoona baba 1-on-1 vachibva vandinamatira vachibva vanditi achadzoka. Pasina kana wiki akabva auya zveshuwa, asi ndakabva ndanetsana naye nchibva ndamutuka zvekumutuka zviya achibva aenda. Pasina futi wiki akabva adzoka zvekare achibva ataiwa mama ndokumbirawo ruregerero, chinditenderai ndiite zvandoda kuita zvinhu zvangu zvifambe. Saka ndoda kutenda Mwari nekuti ndakakwanisa kumuregerera. Iko zvino nhasi ndoda kutenda Mwari ndiri kuchengetwa nemwana. Saka ndoda kuti kune mayuthi ose ari muchechi muno kana uchiwana mari uchishanda chengetawo mubereki. Tararai muone inini mubereki wechidiki izvino nhasi ndiri kuchengetwawo ndichipiwawo mari nemwana. Saka ndoda kutenda Mwari. Ndozotenda zvekare Mwari nerudo ruri mukati mechechi inoyi. Gore rakapera ndakasvika time yekuti ndakange ndakaremerwa ndichingokwira nekudzika muzvipatara.
asi ndinoda kutenda Mwari nekuti ndakaonawo vabereki vakamira neni mukati meino kereke nevamwe madzimai. Ndoda kukutendai nerudo rwenyu, ndichitenda zvekare nechipo chemwana mukomana chandakapiwa. Saka ndoda kutenda nekuti makamira neni panguva yandakaomerwa, panguva yandaidawo vabereki. Ndoda kukutendai mama nababa nezvamakandiitira. Amen. Tinotenda Mwari. Panguva ino ndoda kuti ndingoziva kuti tine here vaenzi vatangawo kupinda nesu nhasi pano kekutanga paAFM Roadport Center. Vangondiratidzawo nekusimudza maoko kana varipo. Do we have any visitors who are here for the first time? If you are here, please show me by raising your hand. I can see ushers, can you help them to come to the front? Vaenzi, uyai kuno kumberi kuti tizokuonai, kuti tikuzivei, uye nemi muchitizivawo. Ndichakumbira vakadaro vauye kuno kumberi. Understand, Shona? Okay. Visitors, my name is Mrs. Jiriji. I worship here at AFM Roadport Prayer Center. I stay here in Roadport. I want you to tell us your name, where you are coming from, who invited you, so that we can know you more. And also so that anyone who lives close to you, they can know you and they can tell you also about the church. So you can introduce yourself either in Shona, English, or your language which you are comfortable with. I'll start with Mama there. Ndinokukwazisa imose zita ndinonzi Sarotsa Mangondo ndogara muHorizon View muna 13 Prime ndakokwa na Mrs. Mudona. Ngikhuluma Swati. Ngihlala la eRoadport ngiyarenta ngi-invite ngisisi angathi uthi ngiba negama lakhe. Magwa, I don't know, but I know the children. That boy. Igama lami ngiMakhosazane Penelope Masango. Yeah, that's all. Thank you. Shalom. My name is Michelle. I was invited by Mr. and Mrs. Makanda, and I stay in Walter Freden Park. Hallelujah. No one invited me. I saw the church passing by some other day, so I've decided to come. And I'm 18 and I stay here at Roadport. I'm a student at CWGC. Thank you so much, our visitors. You've been given brochures which will give you information about the church. Kindly fill in your details and then you can put them in the offering basket when the service is about to end. And then after church service, please meet our church secretary there by the connecting lounge where the sofas are soon after church, just for a few minutes so that you can get to know more about the church. You can take your seats, feel welcome. Thank you for coming. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Panguva ine ndichasira nguva kuna baba manhivi.
sekretary vedu vachiuya nezviziviso. Tinotenda mama Jiriji nekutichera kwakanaka mangwanani ano. Regai nditangewo nokukumbirawo baba vamagunda vaye vazotipawo chiziviso chedu chokutanga chakananganawo nemen fellowship nekembi yatiri kuinda vhiki rino. Tinotenda, ngativaombererewo vachiuya kuno kumberi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Varume, hallelujah. Kembi yedu yasvika. Tangoti tiyeuchidzane kuti kune vasati vanyoresa mazita, kune vasati vabhadhara mari dzavo kana madeposits. Ndiyo time yachona kuti tizvigadzirisa izvozvi this week. Regai nditi kunana vana mama, vanana baba vasingauyi kuno kuchechi. Vana baba vavo tiri kuvakoka zvakanyanya kumusangano. Saka vana mama munofanira kuti munyorese mazita nebaba venyu. Nai, you can see any of the leaders. Mongoti nyorai baba wekumba kwedu, moti pakada even ne phone number tongova invite nai. Saka vanana mama, vanana baba vasiri kuya kuchechi, musavavharire kunze. This is ungano yana baba inoda every father vatinonamata naye. Uye vana baba vane shamwari dzavo dziri free dziko okay dziuye kukempi kwedu. I think we need to make our final preparations in terms of our numbers this week. Saka tiri kukumbirisa kuti vana baba vane mazita avo asiri palist yandaisa pagroup mutionewo kana muchienda kumusangano. I think ndio zvandiri nazvo muzita raJesu. Amen. Tinotenda, ngatiombererewo baba magunda vachigara pasi. Ndichatangawo nechiziviso chedu chokutanga chinobvawo kuSunday school. Vatungamiri vekuSunday school vanotizivisawo kuti hanzi registration yedu yevana vekuSunday school inotanga muzuva ranhasi. Hanzi saka pane link richatumirwawo pachurch group. Hanzi ngatiregistewo vana vedu vari kuSunday school. Uye vanotizivisawo kuti vese vasiri paWhatsApp hanzi munokwanisa kuinda kumashure kuinformation desk munofila fomu ririko kana musingakwanisi kuregister muchishandisa WhatsApp. Uye hanzi tine group revabereki vese vevana vekuSunday school. Hanzi invitation yacho yekujoina group iri ichapostwa zvakare main church group WhatsApp. Vana mama vanotizivisawo kuti kubva musi wa7 kusvika musi wa9 March hanzi tichangewo tine our first prayer camp yekutanga prayer camp yedu yekutanga kwegore. Hanzi muripo wacho i700 uye ichange ichiitikwa kuMakhalis retreat. Hanzi vese vanoda kuinda ngatindei tinonyoresawo mazita kuna mai mugando. Vana mama vanotizivisawo futi zvakare kuti hanzi tine ma-t-shirt, ma-themed t-shirt yedu, imwe inoita R150. Vese vanoda vanhu vanomada handei tinoonawo Sister Joyce na Sisi NS kumashure uko. Tichangewo tine Holy Communion yedu yekutanga kwegore inotevera inova iyo musi wa22 February. Tichangewo tine youth meeting pano pachurch. Vebokawo reyouth ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Musi we1 March tichangewo tine our Sunday school, ichangewo iriwo our Sunday school day. Vese vabereki vane vana vari kuSunday school ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Musi weTuesday group redu reintercession richangewo rine prayer fasting. Uye hanzi manheru tichange tichiita ma30 minutes slot ma-prayer chain. Hanzi tichazoziviswa zvizere nekuti tinenge tichifamba baptism certificate abuda tinokwanisa kumakoleta kumashure uko kuna CCNS. Boka redu remedia and market team vanongoramba vachitikurudzirawo hanzi handei pamasocial media platform edu vanowanikwa ivo paFacebook, paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Hanzi handei tinoita like and share zvavari kuposta ipapo. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nenguva dza9 AM kusvika 3 PM. Vese vanoda kuvaona tinokurudzirwawo kuita maappointment tichishandisa number idzi dziri pamadziro apo. Asi kana uye takangosununguka kuuya panguva idzodzi mufundisi vachange vari pano.
kereke yose chinongoramba chikurudzirwawo hanzi let's invite visitors, let's invite my family members uye vavakidzani vedu vatinogara navo vauye kuno kuchechi. Tiri papo regai ndingoti vaenzi vese vauya kuno kumberi tinokumbirawo kukuonaiwo panopera chechi muzuva ranhasi pakona apo pakanzi connecting lounge. Regai ndipenzise mangwanani ano ndichiti our offering in tithe remains an important part of our commitment to the church. Tiri papo tinokurudzirwawo kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisa nzira dziri pamadzira apo. Tinokwanisa kuita ma-EFT, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit uye tinokwanisa kuuya nayo pano pamberi panguva yezvipo nezvegumi uye kumashure uko kune swiping machine yedu. Regai mangwanani ano ndigumire pano ndidzosere nguva nekuzara kwayo kuna mamai mufundisi muchindiombererawo maoko. Maita henyu baba manhivi nezviziviso. Ndichangokumbira tese takasimuka tisiyire nguva yedu nekuzara kwayo kuna mufundisi vachiuya tivafarire nekuvaomberera muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maoko mudenga yaka kuna Jesu. Hallelujah. Let's give our vote of thanks to Mama for chairing wonderfully and Baba Manivi for Jiziviso. In Jesus' name, amen. May we all take our seats briefly. I have one or two statements to talk to you. Today, my dear readers, you may take your seats. Not yet. Thank you so much. Our Bible readers, today we are privileged as a church, we are privileged as a family, we are privileged as individuals that amongst us we have a very profound church father that has worked tirelessly for AFM to be AFM what it is today. Help me to announce in our midst. I'll tell you his profile, his name now. But let me just say a few things about his profile. He was our AFM International President. He was also part AFM of South Africa President. He was so fundamental in joining the AFM that was split in 3-1. We have the AFM colored, AFM vernacular, and AFM white. But he and his wife worked tirelessly until AFM of South Africa is one. My prayer is one day God will raise one such a great man in Zimbabwe to bring back AFM in and off together to be one. Because the God we serve is one. Amen and amen. So they worked tirelessly. They were also the presiding pastors of Naledi Assembly that they have given up because they are now retired, or they chose to retire and gave it to Pastor Tananani Savasha. We know our national youth leader. She was also raised by them. They were also part and parcel of the political platform of the ANC. At one moment, they were the advisor to the president, and also they formed part of the leadership of the war veterans of South Africa. They've also been the secretaries of the Council of Churches, and they've also formed a lot of bodies that they've chaired and lived. I'm just giving you the minimum possible because he brought the word of God, not his vast leadership skills. Today he is in our midst as our Father to share with us the word of God. Amen and amen. When I visited them, I had a privilege, me and my wife, to visit them in their house. God is good. If it was not of God, there was no way we could even get closer to him. But when the word of God is there, it forms us and gives us a platform to meet great, great people. There are so many, many things that I can speak about him. But for today, it's not necessary. But his profile is everywhere. You just dial their name and you find everything therein. So today, we invited them. I was not so sure if we were going to succeed, but at first glance, I gave them two options, and they said yes. How wonderful it is for us.
He has done several mediations of many, many countries when there's political rival. He has sat with presidents of several countries, tried to bring peace. He has worked tirelessly to bring peace and unity to the saints. So for them to be in our midst, it's an honor. There are certain people that if it is not for the sake of the kingdom, you may never even be able to be in the same room with them. But today, we are so much privileged that Dr. Chikani and Amai, they are in our midst. Hallelujah. It is a privilege to us. It is an honor to us that they've accepted our invitation to minister to us. He has also asked me that he wants to come and take over from the praise and worship. So I will humbly ask the praise team to come and sing 1 or 2 songs, worship songs that we all understand. I mean that we all understand, including him. Then when he gives you a signal to stop and he wants to take over, you can give over to him. Amen. How many are happy and excited that today he is in our midst? When he's ready, Baba, when you feel it's okay, you can just come and take over. Just one. He has requested just one that we can all sing. Then he will come and take over. I will not stand again until he finishes preaching and he will hand over back to us. Let's all be standing and be in worship with him. Hallelujah. Ikoni ndao emzimbeni omkhulu ebukhosini Oh
Lift up your hands unto the Lord. As we are about to worship the Lord in this place. Lift up your hands unto the Lord. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify
Hallelujah. Amen. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once more again. We just part of the whole world that meets and worships. And then any time and given moment, somebody who's praising your name. Throughout the globe, people worship your name. And we thank you that although you're present throughout, you are present with us today in this church. Yes. And fully present with us. And we thank the presence of your Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Amen. Ndiyabulela, ndiyabonga. Hallelujah. Brothers and sisters, we can take our seats. Let me start by thanking you for the wonderful service. And it is a pleasure to join you and worship with you. I would like to recognize Mamuruti Limuruti Jiriji. I'm pronouncing it right, isn't it? Jiriji. Yes, I've got it right. Okay. The leadership of the church of Ruodiport, distinguished guests, ladies and gentlemen, brothers and sisters. I know very few of you in this, and so I'm going to do what the Lord has put in my heart. Machikani and I have got, I hope you'll have the text on the screen with me and walk with me. Machikani and I thank you for the invitation to come and be with you and fellowship with you. I told them at Naleji we won't be there. We will be here. So we never get lost. You know, there are brethren who just disappear and come another day. They don't even tell you they were here or they are not coming. Would like to thank you, Mama and Baba, for visiting us at home, to be with us and have a meal with us. It was wonderful. We appreciate that. The Lord has put in my heart something I've not preached about in my life. You know, I've been preaching for a long time, many years. And the Lord has never asked me to do this, that I'm going to do today. And the theme is the Patmos experience. That's the theme, the Patmos experience. I got stuck with it because I had to read a lot about this Patmos. You know, I never preach about something I haven't understood. And I read a lot about Patmos. And you will see it appears in Revelations chapter 1, verse 9. And I'm going to ask that it be read in Shona up to verse 14. Let me read it in English. It says, I, John, and there's a debate about which John, it doesn't matter. You know, I like debates. The theologians can debate. We hear the word. We listen to the word. I, John, your brother and companion in suffering, a partner in suffering, and kingdom, it means in the things of the kingdom, and patient
endurance will come to it, that are ours in Christ. These things are ours in Christ. Was on the island of Patmos. That's the only place where they talk about this island, Patmos. I haven't found it anywhere in the scriptures. Patmos, because of the word of God and the testimony of Jesus. And then it says, on the Lord's day, I was in the Spirit. We'll talk about that. You know, there are moments when you must be in the Spirit and be away from the world and be in the Spirit. So he was in the Spirit, and I heard behind me a loud voice like a trumpet. Now, if you are in Patmos Island, and I will talk about it, a loud voice behind you, it's dangerous. You know, you are banished, you are in an island, and a loud voice comes saying, write on the scroll what you see and send it to the 7 churches, to Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. And among the lampstands, I'm not reading all of it, you'll read all of it. Amongst the lampstands, there were lampstands, was one like the Son of Man, dressed in a long robe, with a golden sash around him, his chest, and his eyes were like a blazing fire. Tichaverenga kubva kuna zvakazarurwa chapter 1 up to verse 14. Is that so? Up to verse 9. Okay. Verse 9 to 14. Chapter 1, verse 9. Okay. Ini Johani hama yenyu nomufambidzani wenyu mumatambudziko, muumambo nomukutsungirira nemwoyo murefu wedu muna Jesu. Ndakanga ndichiri pachitsuwa chePatmosi nekuda kwemashoko, nekuda kweshoko raMwari uye neuchapupu hwaJesu. Pazuva raShe ndakanga ndiri mumweya uye ndakanzwa mushure mangu inzwi guru rinenge rehwamanda richiti, nyora mubhuku rakapetwa zvaunoona uye uzvitumire kukereke nomwe dzokuEfeso, Simina, Pegamo, Taitra, Sardisi, Philadelphia neRadokia. Ndakatendeuka ndikatarisa kuti ndione inzwi rakanga richitaura kwandiri, uye ndakatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje. Uye pakati pezvigadziko zvemwenje pakanga paino mumwe akanga akaita somwanakomana womunhu, akafuka nguo yaisvika kutsoka dzake uye ine bhanhire regoridhe pachifuva chake. Musoro wake nebvudzi rake zvakanga zvakachena samakushe, zvakachena sechando, uye meso ake akanga akaita semurazvo womoto. Hallelujah. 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 Let me see your hands. Those who are not raising their hands are asleep. So just watch the ones who are not raising their hands. Brothers and sisters, I would like us to go to the island of Patmos together. I actually felt yesterday as I was praying, I haven't told my wife, if I had money, I would go to Patmos, that island, and go and see where John was dumped. John was dumped in a piece of an island, and I'll talk about it just now. Those who have had our experience would know a lot about this. But when you read the introduction, that introductory piece gives you a picture about
something extraordinary that's about to happen. And I actually thought about which writer in the Bible had that experience of John. The closest in terms of prophetic text is Daniel's text. When you read Daniel, you find something similar. But here is a man, the emperor has banished him. Now, banishment in South Africa, it's clear, I don't know to you, but during the struggle here, if you were causing the apartheid system trouble, they used to banish you. Now, I don't have a map of South Africa. I would show you where they took Mashego in Bushbuck Ridge in Mpumalanga and went and dumped him in the Eastern Cape, where he doesn't even understand the language, and left him there and said, you can't go back home. This is where you are going to stay because you cause us trouble on the other side. They banished many people. There are many people who were banished from their homes. People forget too quickly. I can't forget. It's still something that happened during our lifetime. And people were tortured and etc. And we'll talk about this. But something extraordinary, it's about to happen. So I want to set the scene. Once I've set the scene, then we'll talk about John of Patmos. I want to say 2 to 3 things that we need to understand without making it an academic lecture. You know, I always differentiate between a lecture and a sermon. They are not the same. But we need to understand this. You know, there are things we must define what apocalypse is, because the book of Revelation is called the Apocalypse of John. I'm going to come to it. So it's a revelation, and so I want to define that so that we are together. And then the main character, if you are an actor, you know, an actor, you know, there's always a main character when you have the main character never dies. I said to my wife, she used to do linguistics and literature, to say, but why is the main character not dying? Everybody dies, but the main character doesn't die, you know? Because that main character, if he dies, the plot is dead as well. In this case, it's John. He is the main character in what we're going to deal with. And then it is the Patmos island itself. Let us go for it, and I hope you'll move with me fast. In the Greek of the book of Revelation, it is called Apocalypse of John. It means the revelation that John was given. If you missed me completely, just remember one thing which got me into Patmos, is that it does not matter where the devil dumps you. It does not matter what the devil does to you. You heard me? It doesn't matter where he dumps you. It doesn't matter what he does to you. It doesn't matter what your experience is. What is critical is that the Lord will always be with you there. And where you find yourself, where the devil takes you to, you will be able to see the Lord there. The Lord will always be there. It doesn't matter where you go, the Lord becomes even more present when you are in trouble. And so it's the apocalypse of John. He is in Patmos, and that's where God comes to talk to him. It is where he is damned, where he is banished to. That's where God comes. And when the devil tries to do anything to me, I know that's the time when the Lord will come and be with me. It doesn't matter what happens in your life.
And then the meaning of the word apocalypse, I went around it. I've studied this before, but in preparation for this sermon, I thought I must go back again. But I tried to give it one meaning. It kept on giving me two meanings. And so I'm going to explain this. So the apocalypse is to uncover something. When you something that's hidden, you know, the secrets. If there are secrets, they will be uncovered. And I used to say, it doesn't matter what you do to me in secret, but the Lord will uncover it. Even when you talk about me and I'm not there, the Lord will uncover it. So it's uncovering the things that are mysteries. I wish I could do something that will make you to run away from this church. If I prayed now and said, uncover the lives of everybody who's sitting here. Uncover it. I'm sure many people will run away before it happens. But John was in a moment where God was uncovering the mysteries of the gospel. It's uncovering. Literally, it means pull the lid off something. You know, if some people are hiding something, you just pull the lid, and then they become clear who they are. And so it's uncovering. It is uncovering. And I just want to let that meaning sit in your mind. But when you go to the dictionary, you'll find the normal popular meaning of the word. And this meaning is a very serious event resulting from great destruction and change. So destructive that it feels like the world is coming to an end. That's what, you know, when they say apocalypse, or it's something that happens in a way that you feel like it's the end of the world. You know, when the floods come, some people think it's the end of the world. And when the storms come, some people think it's the end of me now. You know, when there is trouble and it is a great distraction, you feel like it's the end of the world. I've been at a moment where it was so much trouble in my life that I prayed the Lord must come now. You know, I mean, really, why are we still here? The Lord must come and solve this problem. You know, the world is mad today. I mean, I've never seen such madness. Those who watch the world, there's real, total madness. I mean, when you put a Trump in it, it just becomes even worse. No respect of the law, no respect of agreements, no respect of anything. He just wakes up in the morning and it is true according to him, even if it's false. The world, it's at risk. You may be taking it easy. You may not be watching news because you don't want to. You may just be watching music only. But the world is going to be taken out whilst you are watching your music and you'll be gone. You can't have people with their fingers on the nuclear bomb and they actually act on falsehood. It's dangerous. You don't want a leader who can't differentiate between pressing the button and killing everybody. You know, you just press a button and people die. And when that happens, it feels like the end of the world. I mean, Europe is in trouble. Those who watch the news, it's like it's the end here. Huh? Even what they were doing in Ukraine now has changed, and everything it's in a mess. You might have a time in your life when you feel like that. There is a time in your life when you yourself feel like that. When everything is going wrong around you, in your family,
in your environment, the people you work with, in your work environment, something goes wrong, it feels like the end of the world. Accordingly, apocalypse is understood as something relating to the end, something relating to the end of the world, which is a challenge for many. And I'm giving this the sin, and I will come back. Setting the sin, I will come back. You know me, my Machikani and I are very scared about prophets. You know, there's too much prophets today. And they prophesy. And they prophesy about themselves rather than what God wants them to do. And I'm scared of that because they are dangerous. They even have prophecies that will say, kill everybody here. It's okay. The prophecy has said so. We live in that world. And so it's dangerous times. When you are in dangerous times, you must get closer to the Lord. And I'm going to the island of Patmos is a very small island in Greece. And this is where John was put there. This is where John got the revelation of God. He heard a loud voice behind him like a trumpet. And then when he turned around, he saw the sin set to tell him about what God wants him to do. Patmos, I want them to show you the map if they did get it. Patmos, it's in Greece. I always check. You know, people think the Bible is fiction. It's not fiction, it's real. Patmos, it's Greek. You can see there's Greece here, and there's Athens there. There's Patmos. Can you see the little bit that is there, which is Patmos? If you can enlarge it, whoever is doing it, and let's see Patmos itself in reality. So Patmos is an island. They say, according to history, any criminal who needs to be punished was dumped in that island. So that island was an island where they dumped people who are criminals. And they dumped, the emperor dumped John there. And I wanted to know how big that place is because I like understanding what it is. So I checked how big that island was. It's 34.05 square kilometers. 34.05 square kilometers. You know, I walk 2.5 kilometers in the morning, you know, just to be fit, you know. I mean, you must be fit. So I walk. And when I was more healthier, I did double that round. So I used to do about 6 kilometers. And I thought, I can walk one way of that island and I'm at the end of it. I can do it. I do, you know, 2.5 kilometers in 45 minutes. So I can actually do double that within 1 hour, 30 minutes, and I am done. It is a small island. In 2021, it had only 3.283 people, population there. Can you imagine what it was during those days? It was a dumping place for criminals. And so this particular place, I want to get the emperor. It's Emperor Domitian, who was an emperor 81 to 96 AD. It means after Christ. After Christ, he became in charge. John was preaching the gospel. You remember that text? John was preaching the gospel. And he says, in this revelation,
He was dumped in that island because of the wars of God and the word of God, sorry. Because of the word of God, that can't be wars. Because of the word of God, you must fix it. He was dumped there because of the word of God and testimony of Jesus. So in the early days, the apostles were persecuted. We are privileged here that nobody persecutes you for preaching the gospel. We are really, but they killed you. But you see, this gospel is dangerous. You know why it is dangerous? You have kings here, and then you say Jesus is the King of Kings, which means he's a king of this one who's a king with you. And so the emperor says, no, but how can you say there's a King of Kings when I'm the king? Yeah? This is treason. During the old days, it was treason to say Jesus is a King of Kings. And I want to say that there is no God that is more than our God. Yeah? There's no God. There's no leader who's more than our God. When you say that, they beat you up and arrest you for saying it. And so we want to say, and I want to pronounce today, that yes, but you know, that person is not God. You can cause me pain as much as you can, but you are not God. There is God above you. And the sooner the world understands that, and that's why I got into trouble as well, because I used to say that. I used to say, you are just a human being. You may have power, but power does come to an end. Only God has eternal power. That does not come to an end. But human power, izawuphela. It's going to go past. And I say it, you know, you can have power, you can treat people badly, you can do whatever, but your time is coming. And the time of judgment will be here. And so he preached the gospel, stood for the truth, and then they said, well, the emperor said, no, this man is mad. Actually, I won't go into the details about what they did to him. They did everything. Even when they tried to punish him, it didn't work. It was like Daniel. I mean, it was like, Shadrach, Meshach and Abednego. You throw them into the fire, nothing happens. The people who throw them in are the ones who catch the fire. You need to reach a stage as a Christian to say, I believe in a mighty God, and that it does not matter what you do to me. But God will save me. But if he doesn't save me from you, I will go to heaven in any way. So the devil will lose you because you're going to heaven. So if you push me hard, I get closer to the Lord, so that if you kill me, I die in the Lord. I don't die outside. And so they took him to that island. I don't know what was happening in that island. But you know, and I'm finishing the scene now. You know that the Catholics and the Orthodox Church, I respect other churches. And there are other churches that did things we haven't done. Give them credit, man. Don't be jealous. Don't be jealous. If they do a good thing, my church wasn't there in Patmos. It was born in 1908. But the Orthodox Church was there from the beginning. You get what I'm talking about? So because they knew about what happened at Patmos, they then called this cave where John was a cave of apocalypse. So if you go to Patmos now, you'll find the cave there. That's why I want to go there, and go and see where John got this revelation from. And then, of course, 11th century monastery.
They went and built a monastery there, so there's a picture that shows that we couldn't put it on. They built a monastery there so that you have got a history of that place. So let me just get to the text. He says, I, John, your brother, I'm sitting in this Patmos island. I'm dumped here. And he's writing to the churches that are not dumped in Patmos. And when you read about those 7 churches, see the trouble in those churches. I mean, they are not in Patmos, they are not in trouble, but their life is under question. You are not hot or cold, you are lukewarm. You remember that expression. This church, you are not hot or cold, you are lukewarm. But you are outside this island. I am in the island where I am dumped, and I'm writing what the Lord says to me. But I must tell you where I am. I, John, your brother, I'm your partner. Those of us who are children of God are one body and one person. When you are part of the body of Christ, not one person, one body. When you are part of the body of Christ, you are brothers and you share the same body. And if you share the same body, you can't cause that body pain. Did you hear me? If I share, I'm one with Machikane, I can't cause that her pain. If I beat her up, it means I'm beating myself up. If I don't feel the pain I cause her, it means I'm not one with her. Can I repeat again? If I cause her pain and I don't feel the pain, I'm not one with her. If I'm one with her and I cause her pain, it will be me who feel the pain. And that's why he says, we are together here, even if I'm in Patmos, but we are together in this faith. You are my partners. We are part of the suffering. There's lots of suffering. They suffered for the gospel for us to be born again. Lots of suffering, but we are together in it. And so when there is trouble, we help each other because we are together with it. Are you getting my point? We help each other because we are together in it. There can be somebody who's in trouble and no one does anything. This week there is a brother who comes from Gaza. He's a medical doctor. Came out of Gaza to come and complete his studies here. I won't go into the details. And then he finishes his studies, and now he came as a student, but now he's a refugee because now the home is gone. You know what I'm talking about? People have lost families there. Whole families wiped out. And now he's here. He's alone. He needs help about what he does in terms of being a specialist. He talks to me. They send him to me because they think I can solve the problem. Of course, that's beyond me. It's in the medical world. But I went to find a brother who can help him. You know what I'm talking about? We have a responsibility for each other. We must help each other if we are suffering together. When you are in pain, don't worry about yourself only. Worry about others. Because we are one body in Christ. And so he says, suffering in the kingdom and patient endurance. I would like to talk a little bit about this. So when you are in the faith, you believe in the Lord Jesus Christ, you need some patience and endurance. When there is pain, the pain may not end today, but it will end one day. I know that. You get what I'm talking about? You have a pain, but that pain will go away. It will not stay here for too long. I was in detention one time,
and they kept me for 401 days. And all the laws didn't apply. You know, the law says you must be charged in 48 days, 48 hours. I was not charged in 48 hours. The clock goes past. I say, how God? I thought I will be charged so I can get. I'm not guilty. So I can get at 48 hours goes past, nobody tells me anything. And then there was a law that says after 14 days, I waited for 14 days, prayed 3 times a day, and 14 days went past and nothing happened. I thought, I know God, now what am I waiting for? There's another law, it says 90 days. So I must wait for 90 days now. Be patient. Don't abandon the Lord because it didn't happen at the time when you expected it. And so I waited for 90 days, and 90 days went past. And then the next law was 180 days. And I prayed 3 times a day until I want to find the right word, found it difficult to keep on praying because I was telling God the same thing 3 times a day, and it's not happening. And I ended up saying, God, I don't know what to tell you, which means I have no words. But you know I'm here. I'm put in this cell, no contact with family, nothing. I'm here. You know that. But I thank the brothers and sisters who are out there who are praying for me. And they know what to tell you. When I have no words, my brothers and sisters do have words for you. And indeed, 180 days went past and nothing happened. And at that time, there's no law now I can refer to. I just sat there and waited for the Lord. And today I'm here. I'm still here. Those who did that to me, I don't know where they are. Some of them, I'm sure, are buried already. But I'm still here. Keep the faith irrespective of what happens. Keep the faith. Because the journey is long. And the Lord is going to save us. The Lord will be with us. Even if I died then, I could have gone and wait for the Lord. You know what I'm talking about? I just go and join the Lord. And so we must never give the devil a room. For John, patience is critical. Perseverance is critical about this Jesus who is ours. He says, I was exiled in the island because of preaching the word of God and my testimony about Jesus. And the emperor put me here. And then he says, then the 7th angel blew a trumpet. He's watching this. Blew a trumpet, and there was a loud voice saying, the kingdom of the world has become the kingdom of the Lord. In chapter 11, verse 15, it's chapter 11, verse 15, has become the kingdom of the Lord and of his Christ, and he will reign forever. What John heard that day is that the kingdom of the world, that's what got him into trouble. The kingdom of the world will become the kingdom of God, which means there's going to be a coup here. God is going to do a coup. And is going to take over the kingdoms of the world. And then put his kingdom in that place. And so the time is coming when God will take over as the kingdom and establish his own kingdom on earth. And I just want to say,
we believe in a God who is a more powerful God than any other God. We believe in a God who has, everybody derives power from God. There's no original power except God's power. And there is going to be no kingdom that is more than the kingdom of God. The emperor has died, but the word of God still stands. The emperor has died, the word of God still stands. So John was very old. John was almost the same age as Jesus. If he was taken there between AD 81 and 99, it means he was about 90 years. So he was old, but he was taken there. I would like you to know today that the God of John is still our God. That God who went to Patmos is still our God. It is the God we believe in. When they take you to Patmos, don't worry, because they are getting you closer to God. That's where God is going to spend time with you. Now you are not busy with other people, you are just in the island. In that island, that's where God is going to come and be with you. Whatever the pain, I'm told they were forced to mine there, whatever it was they were doing, like Mandela and others. They were put in the Robben Island. You know, we have a similar experience that's biblical in this country. We also have our island where they dumped our leaders. And they made sure you can't swim back. It was so long. One of the leaders tried to swim back and died. There are a number of them who died trying to run away. When they drop you in an island, they might want to make sure you have nowhere to go. Patmos is a symbol of powerlessness. Patmos is a symbol of helplessness. Patmos is a place where you experience pain and you don't know what to do. But this is where God comes in. Our God comes in when you are in trouble, when you are put in a difficult situation, when you are in a place where you think nobody cares. The Bible says, you know, "Utla teka tafule amongst your enemies." It means prepare a table before your enemies. When they think they are finished with you, He will prepare a table for you. So God prepared a table for John in the island where he was in. He prepared the table and started a conversation and a heavenly act in Patmos. God was acting there. And then he revealed these mysteries of the gospel to John. In the worst condition, I always say, when you are in the worst condition, you are able to listen to God better than the person who was not in trouble. You are able to listen to God better. You are able to hear God. Don't allow the troubles to make you miss God in your life. And so he got the revelation. He then goes and says, in 11:15, the seventh angel blew the trumpet, and there were loud voices in heaven. I wish I could hear the loud voices when when I'm in trouble. You know, when you are in trouble, there are loud voices in heaven. There is celebration that you are going to be saved from your trouble. And saying the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord. So the kingdom of the devil will come to an end. As I read this text, I got worried that we should never have given the devil a chance. I think the Lord should have finished this thing at the cross, man, and just finished it and let's go to heaven. You know, I mean, it would have been so easy, and we are still here. But I want to say to you, this devil that's troubling you, that kingdom of that devil, it's coming to an end.
It's going to come to an end. The kingdom of those who are in charge today will come to an end. If you don't go out because of your constitution, you will die in any way, and the Lord will still be there. The Lord will still be there. The message I wanted to bring to you is that Patmos, it's not the end. When you are dumped in Patmos, it's not the end. Let us stand. We're going to pray. I don't know where you are. I don't know what your Patmos looks like. And your experience in Patmos. I tried to check how long John was left there in Patmos. One thing I know is that he did come out of that place and continued preaching the gospel. I don't know what your experience is. I don't know the troubles you face. I don't know the challenges that confront you. But I want you to know now that God is here to visit you where you are. God is here to visit you where you are. And you're going to see the mysteries of God. You're going to see the power of God manifest. You're going to see God taking over your life from the clutches of the evil one. God is going to touch you in a mighty way. You will hear the voice of the trumpet saying, I'm the Alpha and Omega. All power is with me. No one can stand against me. I just want you to raise your hand. I'm going to pray with you, wherever you are. Our God was able to leave the mainland Greece and go to the island where his servant was and speak to him. And raise up your hand. God didn't say, let's plan to take you out first from Patmos. God said, let's talk about the heavenly things there. And today we have the book of Revelation because of that conversation at Patmos. I'm going to pray. Our God and Father, I pray that you touch each and every brother and sister, everyone who has raised their hands up. I pray, God, that you do the Patmos thing to them. Do the Patmos thing. To arrive in their hearts
and their lives and touch them and heal them and make them your spokespersons to share the gospel of the Lord, like John did. Pray for those who are not well. Touch them in a mighty way. God, you can reach Patmos. There's nothing that's far away from you. We pray that you touch them. We pray for your miracle that made John to survive until he has completed his journey of preaching your gospel. We pray, God, that you manifest your power. Let us understand the things of the end that's beyond us. I ask all this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us keep clapping and thank Ntate for preaching to us this morning. We thank you, Father, for your preaching and for your teaching. We may take our seats briefly. Hallelujah. I just want to extend our thanks to you, Mama and Papa Chikani, for coming and for honoring this invitation. We do not take it for granted. How many have been blessed this morning with the word? We thank the Lord. Hallelujah. Before we close, ndaida kungoti ndingokurudzira vana baba kuti nguva yekuenda kumusangano yakukwana, ngatingonyoresai tigadzirire vana baba tiende takawanda kumusangano, tiende kunonamatira mhuri dzedu. Ndiyo inguva yacho yekunamatira mhuri dzedu. Kusanya hakuurai munhu. Tinongoshingirira Mwari vachitipa simba. Dai vana mama tikagona kuti tikurudzire vana baba vese vaende vakawanda kumusangano kuti mhuri dzedu nedzimba dzedu dziitirwe zvakanaka. Ndinotenda kuti vana baba tiri kuenda tese takawanda kumusangano muzita raJesu. Amen. Ndichakumbira praise and worship izomira kuno vagotimbira one song tichitora offering tichipa kuna Mwari muzita raJesu. Amen.